vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: makadii zvenyu anhuwoye, ndinewo nyaya dzangu mumba mangu, I mean about my marriage. Nyaya idzi dzandishungurudza kwemakore nemakore, andingati makore awa anokwanisa kusvika iwo 20, makumi maviri chaiwo, ndichingonetsekana nekuda kwenyaya iyi. So ndakaroorana nemukadzi wangu, asi mwana aramba kuuya pakati pangu inini nemudzimai wangu. Mudzimai wangu uyu ndakatanga kudanana naye mainge muri mugore ra2005. So mugore iroro ra2005 ndipo pandakabva ndazotanga kurara naye mainge muri muna August 2005. Zvainge zvitori zviya zvekutotsvaka mbereko chaizvo kusvikira pari zvino. Takafamba kwakawandisisa tichiedza kubetserwa, but hapana zvose zvatakaita, hapana kana chimwe zvacho chakambotibetsera. However, mukuedza nekuramba tichitsvaka, takazotsanangurirwawo neumwe akatifarira nezvemasari izvi, ndokubva ndazoenda kune umwe ainge achiti anozviziva. Takati tasvika kuya munhu uya akabva azotaura nezvekamwe kapundu aka kainge kachinzi kariko kunhengo yesikarudzi. Tikabva tati kusikarudzi kwake kwakachena, apa ndainge ndichibvira mudzimai wangu. Asi kubva musi wandakatanga kusangana nemudzimai wangu, ndakaona kuti mudzimai wangu uyu ane kamwe kapundu. So kapundu aka kakaita sekunge kakanokonzerwa nekutsvaira kuya kwaanenge achiita paanenge achizvitsvaira netishu kunhengo yaanoita nayo tsvina. Chokwadi vakabva vati kapundu ikako kamuri kutaura nezvako kamuri kuti makaona ndiko chaiko. Vakabva vakacheka. Kekutanga gore rapera muna February, kana ndisingakanganisi, vakabva vati after 2 or 3 weeks kachabuda zvekamwe. After time yawakarehwa hapana chakabuda, asi kuzoti muna May kakabva kabudazve, but kakabuda kamwe pasite paya pakakachekwa kaya. Zvadero takabva tazonochekesa zvekare. Vakati zvino zvandakacheka rwepiri akachafika kabuda zvekare. Mushure takafamba nawo mbuya waya, asi hapana mwana wakauya kunesu. Ivo vange vatiti ndokupai 3 months. So padzakapera takatangawo kunzwa kuneta. Mukufambamo takazongoendawo pane umwe dokta werudzi rwechisoja uyu akashandisa meshini yake, akati kumudzimai wangu, uri kubva pamuwiri uye ndaona kuti wawa nemakore, mimba dzako hadzisviki pamwedzi 1, unenge watopfudzika. Ende neniwo ndakabva ndava nokunzwisisa kuti ichokwadi ichocho. Kubva 2005 iyeye anongoti after 2 or 3 months otomboita sekunge iyo mimba inenge yabata. Otokuti ndapfuura ne2 weeks after achikuudza saizvozvo, otopedza mazuva 2 or 3 ototi aburitsa ropa rakaita kuklota paatevera. Matsanangura zvesari apo ndikanzwa kutya. 1, kuti rekumashure kwetsvina riri too deadly, zvokuuraya varume 3 chaiwo, maybe vechi4 ndo waanozogara naye. Kuti inini ndakapona sei, chokwadi handizivi, asi ndinadzo 2 incidents dzekupinda muchipatara nditori padeathbed chaipo, kuti ndiro raida kundiuraya here sari iri rine mudzimai wangu. Number 2, saka kuchekwa kwarakaitwa rakapera rose here or else. Number 3, haagoni achine rimwe rekusikarudzi here kana remudumbu. Pana mbuyazve vakabva kumuti wainge uine sarisu, dai vakandiudza ini ndinocheka, asi zvawati wakachekwa, mira ndikupe mushonga weremudumbu iro risingakwanisi kuonekwa. Please ndibatsireiwo kuti ilaki here randakaita kunge ndichiri mupenyu nazvino, kana kuti riri kunditaimira. One day is one day. Ndinonyanyokuita ropa rakawanda nekunobuda tsvina zvokuti ndinombotya kuti
chii zvimwe kuda kuti ndine kensa, asi ndakuona kuti nezvamatsanangura kuti chirwere chacho ichocho hachionekwi kumahospitari. chokwadi ini ndakaedza kuenda kuchipatara ndikatorwa mastools azere ropa iroro for testing purposes, but nazvino hapana kana maresults andakambopiwa hangu. Hama wee, ndibatsireiwo. Mukufambazve mandakaita ndakasangana nemuprofita akazoita tizive kuti mudzimai wangu ainge aine sari. Akanditi, munowanzo kutya kurara nemudzimai wenyu nokuti nhengo yenyu iri chekwa nesari. Aiti pamunosangana iro sari rake rinobva ramisa twakaita tuminzwa nechemukati make rochiburitsa twakaita semukaka richirutsira kunhengo yenyu semurume. Pamunopedza kuvata mose munosara makaita kuchekwa semunhu achekwa nereza maronda achoni. And truthfully speaking, akatsanangura chokwadi chemazvokwadi kudai. Number 4, so mubvunzo umwe wangu ndowekuti saka iroro remukati menhengo rataurwa nagogo rinopedzwawo sei, nokuti gogo vati tunenge twakaita tumapundu, asi rimwe gore akamboparwa mukati menhengo yake kuMozambique vachiti chibereko chake chiite mazino. Nau kazhinji pandinopinda musikarudzi yake neyangu ndinonzwa twakaita semapunduwo kana kuti tumaridges twandinofunga kuti inhau yekuti yekuparwa yaakasoitwa kunze kwechibereko chake kuti chinge chiita mazino. Pari zvino handisi kuchachekwa, asi ndinomboita sendanyanya kudzikira performance yangu pabonde naye, asi kumuda ndinenge ndichitoita kumurwarira. Mukadzi wangu ndinomurwarira, asi ndinonyatsoziva kuti inhau yekushaya mbereko inondistresa zvangu zvokuti ndikaita naye 1 round haichatomiri futi zvekare. Pamwe pachoni ndinowanza kuona mavhidhiyo aya epornography kuzvibvisa zvangu stressed zvekuti ndinotosvika pakuti ndikapedza 1 round naye ndobva ndaita dzimwe 2 rounds apa ndinenge ndava kuita iya yavanoti masturbation, ndobva ndazorara. Iye kazhinji aitozviona but she never complained zvake. Pari zvino ndakazotanga hangu kumunzwa zvakanyanyisa ndokubva ndazombosiyana neizvo zvekuona mapono. Ende izvo zvekuzozvibatsira ndikabva ndazosiyana nazvo, especially patakazoona Dr. Verudzi rwemusoja muna January wegore rino. Ndaisonge ndava kumusema, but nekamubatsirirwe katakaita achinzi ndokutopfupfudzika kwaunenge uchiita, ndakaita kakuyevenuka kuti saka ini ndinobara uye anozvarawo. So ndopandakatanga kuedza kuzvidzoredzera kwaari nerudo rwangu rwose. Please help us. Vedare ndo message iyo yekutanga yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Vakabva vatumidzira zvekare imwe message vakabva vati, I hope that I find you well this afternoon. Please help me on this one. Please. Munoitawo rinhiwo nyaya yangu, ndapota. Ndibetsereiwo, handichaziwe chokuita. Please. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section, but nyaya yavo inonzwisa tsitsi, asi ngatitaurei navo mucomment section mukoma vedu ava. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma Nashe, ndinokumbirawo kuti mbonge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga uchitupa changu. Inini ndinoda kureurura icho chivi chandakaita. So ndine imwe best friend yangu, ndingangoti inini nebest friend yangu uyu we are more like sisters. Tichiri kuZimu tainge tichidzidza pachikoro chimwe chete kubva kuprimary kuzonosvika kusekondari. Saka kwatainge tichigara neuko kwatainge tava kudzidza kusekondari painge paine kamufambo zvekutoti taitofamba tiri tose kuenda kuchikoro zvekare nekudzoka tichibva kuchikoro. Saka we were very close. Kunyange patakazotanga kuita izvi zvevakomana
takangotanga kungodanana nevakomanawo vainge vari the best of the best friends, tichizviudza kuti tinofanira kuzoroorwa nemabest friends. Asi mukoma ranguwo site ndakabva ndazonyengwa nebenzi zvaro. Takati tichinotanga kurara nevakomana vedu ava, mukoma tose takabva tabatira pamuviri zvekutoti vana vedu vanotoita sekunge matwins asi vakangosiyana zvavo their birthdays, but vose ndevegore rimwe chete. So mukoma takati tose tamitiswa kudaro, it was really exciting for us kuti tava kuenda kunogara nevarume vedu. Ndokubva ndatizira, iyewo akabva atizira. Mukoma life yakatanga iri right, but life yakazotanga kurwadza because iye mukomana wake ainge aine hama dzake dzainge dziine mari, saka vakabva vazotanga kuboostiwa ndokubva vazobviswa munzvimbo muya umo matainge tichigara. Inini ndakabva ndazosara ndichigara zvangu nerombe rangu, rainge riri rombe mukoma iro rakandizvarisa mwana wangu wekutanga. Ndaiti kana ndikabva kumba ndakabata kandinenge ndakabata, iro raiba mukoma, robva raenda robva ranopa mahure aro because iyewo akabva azongosiya chikoro ndokubva azongotanga kuita zveugweja zvekare achiita izvi zvechihwindi. Saka hunhu chaiwo ainge asisina, ainge ava kusatombonyara kana amai vangu chaivo aitoti achitobva kuugweja hwake kana asina kana mari yaanenge awana achiziva kuti kumba hakuna chouviri chiriko. Inini ndaibva ndatiza ndobva ndadzokera kumba kwedu because ndaiona kuti apa ndichiyamwisa apa kuti ndiswere nenzara zvaisaitaba. Ndikabva ndaona kuti it is far much better kuti ndiende zvangu kumba, kunyange hangu ndikanotukwa naamai, but mubereki wako hapana pavaizondiuraya nenzara. Saka ndaibva ndazoenda ndonogara kuya. Iye aizoti kana akabva kuya ndikamuudza kuti inini ndiri kumba kunana mama, kumba hakuna kana chikafu chiriko, aisarudza mukoma kuti ange achiuya kuzopema hupfu, sauti, mafuta kuna amai vangu, zvekare nekuzotonopinda mugadheni achitemha zvimavheji kuti ange achienda kunozvibikira chisadza. Ndega ndakazosvika pakuona kuti this was just useless. At that time friend yangu nemurume wake vainge vatova muno mujoni, saka vakabva vazongondikurudzira kuti uyai kuno madima uya mose kuno. Ndokubva tazouya tose kunoko. Takati tauya kuno mukoma marriage yedu yakabva yazotoparara. Apa marriage friend yangu it was really progressing at that time. Kana kuchurch vainge vatovawo nezvigaro because of their good relationship with each other and the progress that was happening in their life. Inini rangu benzi mukoma rakati rauya kuno kutombozama kuti ndinge ndichiridhonzerawo kuchechi, rakaramba benzi ibenzi mukoma. Plus patakazouya kuno kujoni zvakazoitika ndezvekuti iye akabva avhunduka doro kumushaka. Zvainge zviri zviya zvekuti ainge asingakwanise kurinwa madiro. Takati tava kuno mukoma ainwa doro kuita kunge munhu anopenga, kuita kunge munhu asina kana kumbogara akaona doro muupenyu hwake. Kuzosvika ndega ndichiti marriage iyi it is not taking me anywhere. Ndakabva ndazotanga kuchita zvangu ndichimuchita, ndikabva ndazotanga kugarawo neumwe muchinda wangu, but my friendship with my best friend, friendship yedu haina kuparara kusvika muzuva ranhasi. Asi ndauyawo kuti ndinge ndichizokonfesa chivi icho chandakaitira best friend yangu mukoma. Zvandakaita ndezvekudai. So this friend of mine, iye nemurume wake vatova nezvimashopu zvavo muno muSouth Africa. Vakatanga vaine chimwe chishopu pane imwe taxi rank kuprovince kuno kwatinogara, vachibika sadza parestaurant ipapo mukoma. Panotengwa zvimwe zvekuti mari yavanobata on a daily basis, I think kuti vanotobata zvekuma 8 kana kuti kuma 10,000 each and every day mukoma nashi, because taxi rank yacho yakakura. Apa vakabva vazowana mukana manje wekuti vange vachizovawo nerestaurant yavo ipapo. Nao vatova nechisanyama because vakazotoita partnership noumwe womuSouth African, ende mari vari kuita yekurova. Inini manje mukoma, as someone whom I considered to be my sister, I thought kuti nayewo achandiona, but mukoma haana kana kundiona. Akabva azongondiofawo basa pachisanyama ipapo. Ndakamushandira mukoma, but ndega ndakasvika pakurwadziwa kuti saka munhu mutema haafi akakuona. Ndokubva ndazongosiya hangu basa ndikati kana tikaramba tichingoshanda tose kudai so zvimwe kuda
tinokwanisa kuzogumisidzira tava kunetsana. Saka inini mira ndizamewo zvangu. Ndakambozama mukoma, but everything that I touch just breaks up. Saka nekufamba kwenguva mukoma ndakabva ndazongosanganawo neumwe madzibaba uyo akanditi inini ndine jambwa neminyama. Peter uya akabva azonditi ndakagangirwa nagogo vakabereka baba vangu, amai vababa vangu. Saka gogo ava I still remember kuti kunyange zvangu ndainge ndichiri mwana mudiki, but patakaenda parufu rwagogo mai vangu vainge vakangondiruka zvezvo kungondibhanzura bhanzura. Takazoti tasvika kuya mukoma, gogo tiripo panhamo vakabva vati muzukuru wangu shuwa angangofamba nemagodi akadai. Ndokubva vatanga kundiruka zvavo paya. Vanhu vose vaingoti munhu ari kuchema mwana wake ari kungodawo kungobvisa stress. Saka madzibaba vaya vakabva vati hanzi shinda iyo yandainge ndakarukwa naamai vangu pavainge vakandiruka magodi, ivo gogo ava vakabva vatora shinda iya paya pakuzononzi mutumbi wavatete wainge uchigezwa uchiitwa sei because havana kana kumbogara vaendeswa kumochwari. Hanzi gogo ava vakabva vazongokanda shinda dziya mukofini ratete vangu. Hanzi zvinhu izvi zvaitozivikanwa nemadzisawira avo, vakati zvinhu zvauri kuita izvi waita chinhu chakashatisisa, mwana uyu wamukanganisira upenyu hwake. Ivo gogo vainge vachida kuti ndinge kuzoti ndinge ndichizotoredzera hunhu hwavatete, because amai vangu munhu wekuti vaiti pano nepabo kana vatete vakauya kumba kwedu vobva vatuka vatete, because vatete vainge vasingakwanisi kugara pamurume. Saka izvi zvinoratidza kuti zvairwadza gogo, saka vaidawo kuti amai vangu vange vachizorwadziwa. Ndo zvakaitika. Madzibaba vaya vakabva vati zvinoda kuti tinge tichitora mhepo iyi tobva tanoiisa pamutumbi weumwe munhu. Mukomanashi ndipo pandakabva ndazokumbira best friend yangu, ndakamukumbira weave, ainge achangobva mukutenga Brazilian. Ndipo paya pakatanga kupinda maBrazilian achiri kupisa chaiko and achiri kudhura asingangotengeki. Saka friend yangu ainge akabva kuorder Brazilian yake mukoma. Ndokubva ndamuti ndinokumbirawo kuti ndinge ndichingopfeka Brazilian yako. Ndobva ndangoenda kuphotoshoot kungorasisa vavengi. So she was the one who took me to this other hairstylist. Ndakabva ndaenda kwekwe, ndokubva ndagadzirwa mukoma ndikanamirirwa Brazilian iya. Pakati chandei kuphotoshoot ndikati it is okay, kuphotoshoot uku kwandiri kuenda nahabi. It was just a lie. Then habi ndikabva ndazomuudza kuti please take me out so that I can have some pictures. Ndikabva ndazoenda nahabi, but ndisati ndaenda nahabi ndakatanga ndaenda kumba kwamadzibaba vaya. Friend yangu uyu iye anogara kumaSuburb. Ndakatanga ndaenda kumba kwake, ndikabva ndazotora kombi ndokubva ndaenda kumalocation kwaigara madzibaba vaya. Vakabva vanondiitira munamato vachiti ivo vari kubvisa mhepo yakashata vachiisa paBrazilian riya rebest friend yangu. Ndokubva ndazoenda ndikanomudzosera. Nanhasi uno friend yangu anosangana nezvimwe zvinhu zvekuti zvinotyisa mukoma. I am afraid even kunyanya kuita deep just in case maybe munhu anokwanisa kuzongonzwa confession iyi akabva atoziva immediately kuti this is my story. But ndo zvandakaita mukoma, ndakaroya friend yangu, ndakashandisa Brazilian, mweya mhepo yavatete vangu isingadi chakanaka iripo pamusoro peBrazilian iyoyo. As long as igere, as long as wig iyoyo igere mumba make, iye best friend yangu uyu anokwanisa kuenjoy life, but at the end of the day achazongofa rufu rwavatete vangu rwekufa usina kana chituku chaunenge uinacho. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa echibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi mhepo yavatete vangu isingadi chakanaka, ndakaisundidzira kune best friend yangu. Zvakangoma hazvo vedu we.